wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu Kutamba kulinano shoma saizo semutowa kutiriro koma kurikuru kuyuru saizo shakana kainasi zakuru yauti yeme mose muripo nayi Polisa wa Changamire alipo. Polisa kati nomwa ya Changamire ilipo ere no alipo. Alipo paka jana. Manyebe. Tona matia ko chama. Manyebe. Andisheze umpolisi wa mama. Ndiye watakati naye ndiye watakati naye ndiye sabakai nani bani mimi ndako ndani chichi kitika ni waka sasa kanaka yote zodzinga vanhu vesama uya kuona bana chichi kitika ndani chichi kuna kuchera na udzini chama uya kama cherera ni zobera inda pamsoroi ndaifunga kuti kunzwa chakwa kutaure kungonyararawo semunhu waya kuzoona kana zvanetsa dzoka wozozoonawo zvakumba kwako izvo zvakakosha hazvirambidzwa waya kuzoona yakungaya meso nzeve dzichinzwa hazvitaure izvozvo zvino mukana muchitaura tinomira kufamba nebasa racho kunze kwasvika pakudoka hamusi ndiimoga ndaikumbirai kana pane vaya kuzoona ngavamire kuona nokunzwa ndatenda ipapa ngatibatsiranei apa pane munyonga mungatigumira uchikosi iwo musha uno hamuna vasikana varipo noni siyo nkaingana munditambire mbona nazi ngazi kunyarara ako ndafona mjandipa mvura yekuno saka kwenyu kunowaenza kauya hapo ndimwa mfumo hapo ndimi Changamire ndizvo hamupano mvura seni mbomazi peyo mvura akatamboiswa mubanje yapera vati tina kunga tagadzini azifanika mukombe
Ne kopo bashukuru. Kana pakanika mkombe na Banji asinji. Magadi na mabiedu. Uitani konkuno. Iko kuno pakadi. namu ndiyo hii Shakanakai. Anangwa nzia lina pa. Vamwe vanoziva sekuru ava vamwe havavazivi. Anango anza shitiri patishko. Vamwe vanoziva kuona vachiona mavideo. Leo mwandukumana. Kureva kuti nhasi ndiye face to face naye. Nzadzi nchitika chimponi. Munoziva chii chinomboitika? Yakupata mahanda ndiye amenyewa. Nyaya kunotakanutsa ndiye anorova. Ndizvo? Lera ndikakhala mabwera teri. Ndi chezi nkhani yapo mpano ndakumana pomwe wakuipa pambano nimphatirati kumpano ndibe kabisa. Nauyo kana mazwa aya kutsanangurwa akudura chete kuti iyemi sokuya kwamaita kuzoona. Zvichireva kuti pakati penyuwo pakanga paine umwana kumwokuipa kwainako kana kuti ane dambudziko rainaro rikabatwa hapana pari kuzosiyiwa rubva rangutaurwa sezvazvikaita. kumana muri hapa tichakuonana ipapa iwo kana usina dambudziko kumba kwako kugara uri kumba kwako anditi saka kuya pana pokoda kuti vhirikiza tichapakuonana ipapa maimanje ko munhu umwe yachangamire aisatemera nhasi Asati yauya. anenge akutonzvinga kurada nezvake here zvakutiza Kana zvake ndiyafunika kutoma menyewa tamanga kafuke. kana aine zvake nyada tamutorwa yenu kuti anenge ari pedyo kanechekare zvakarongeka izvozvo. Adzukuru. Vazukuru Mabwera dzasishiri. maya kuzoona ndizvozvo here? Mulibe bwera baruja. Hapana kuinga noise ndizvozvo. Masa libe baruja. Kureva kuti kuona hakuite noise ndizvozvo here? Makuta libe baruja. Kureva kuti kuteerera zvekare hakuite noise hazvisi. Wakala mwayamba baruja ndiye angutamangisani. Kana matanga kuita zvenoise takuchikumbira vene vemusha uno kuti vakudzingei mubve pano. Chitani dzimu bvisese muyanganisisa. Chinyararai nzeve dzenyu dzinzwe meso nyagoonesa zvoda kuitika. Zvakazi kuchitika nampodi upana usi usiye. Kana zvichinge zvakuitika musazvitora utsi muchisiya moto chaiwo zvawakaita. Mabwera mweka kulondera pombano. Mauya moga muchiteera musha uno ndizvozvo here? Munzidzao ukuka wanjia umpata asisi. Zvikana sekuru munombozviziva here kuti ukonje hwenjiva unobata kasirisiri? Munozviziva izvozvo? Uno mabwera umatairiri. Kureva kuti kuno kwamauya kuno ndo kunoenda zvese. Ukuka wachini matairiri. Kureva kuti ukuka wachanzi marasirire. Pata dzava pombano anangwa kupatana momwepa. Iri nhau iri kutodzira chete kuti nhau yacho iri kuitika pano imwe nabata zvepano izobata kune zvako zvekare iye kuti anoizwa wagara apa. Napoti dzakaripa. Usazogumbuka kana kubatikana zvinenge zvaitika izvozvo. Mabwera mweka. Nokuti maya moga iyemi. Mubato vamwe ivo vachisara here zvikabuda. Ndikupate none. Mubatwe kana kuti kwete? Imi ati mubatwe imi?
Na nasi mpolisi asitawanika naimi. Zvikanzi muri kuziva kuti uye aidirwa zvipi? Zvaidirwa uye mbuzi aidirwa zvipi here? Zvikanzi nauye iye asi yakabva nekwa Changamire. Kureva kuti iye kana achinge ari pedyo zvakududzira kuti ndiye Changamire handizvozvo? Kureva kuti ndoziso ramambo handizvozvo here? Auya. Mbuya Changamire. Zvokushambira kuti mupurisa ndianosunga vanhu asi izvozvo iye ndiye akusungwa nemutemo. Ndizvo nhai Changamire. Chiuyai Changamire tiwane kutanga nguva kana kuti nhano dzafamba. Kureva kuti panomanisa nawo ndimi mwamusipo hatigone kuisosekedza kubva patakaisira iye Changamire musipo. Zvakanakai matendwa nokuuya kwenyu. Nkhani yandikureva ine mfumu nji. Nawo ikutaurwa Changamire ndeiyi. Tabwerera nkhani yapo pano. Tavinga nawe pano. Mashinda yangana zinja bwera dzasishitira. Zvikanzi asi ndaona vakawanda vaya kuzoona. Bwera kwachita kunifuna nipate mbawiri atatu. Iko kuya kwavaita saizvozvi sekuru vataiwa ndakuchibatawo vaviri kana vatatu pakati pavo vane kumwewo kubata kana kuti kumwewo kutakura kwavainako paro kwavo. Akabwerera alibe upatiwa anza seka. Vakangodzoka chete vasina kubatwa kureva vakabva pano vanenge vakuseka vamwe. Ndikachita moto monda ponya. Ndikadaro ndatadza here. Mkhani tifuna tinyamule kuichosa padaisira pale. Nau takuisimudza tichibvisa paye patakaisira musuya. Tiyangani timpita na njira ipo. Tobva tatarira kuti takufamba nenzira ipi. Ndacheserana nkatimu na kupfesesana nkatimu. Takataura tiri mukati umu tikazukisana zvakare tiri mukati mumbamu. Mashina kupfesesana konkule anango mudachita manyozo pomwe. Asi nokunzukisana kwakaita musuya uya pakati penyu zvakare pane vamwe vakazisara vanhu kumwe kushoropodza mukati mavari. Okay. Mankhwala ndapasa pitano kasamba mankhwala nango latanga. Mishonga ndakavapa kuti mishonga isara muchinogeza vamwe vakatora mishonga vakanorasa. Kusamba. Havana kugeza mishonga iyoyo. Zvimwezvo ndikudziyang'ana. Zvikanase kuri izvozvo ndiri kuzviona. Ndiri kutozviziva zvazvikaita. Lero ndabwera ndiri kaki. Nhasi ndauya ndiri inini chaiye. Kuonesana lero. Toda kuti tiratidza nhasi. Mwani yang'ana ndaseka mzenda kaiwa. Zvikanzi ukaona ndakunyemwerera zvandidzo chete kuti ndatogumbuka. Zero sanyarugwe. Kureva kuti injwere kati pfungwa dzembada ndozvazvikaita. Pakisana lero timari. Kureva kuti nhasi tichakwirana pamusana kusvika tapedzerana. Taya mankhwala kunyosa ine. Kurasa mushonga kuti kushora sekuru ava zvavakasiya vaita. Taya mankhwala kuti kuponda ine. Kureva kuti pawakarasa mushonga ukatowakwirawo pamusana saka nhasi iwo vauya pada kukwirawo zvakare pamusana pako. Kureva kuti takuonesana takuratidzana masimba zvaakaita. Kureva kuti nhasi iyewe ukaita muitiro iwouye uchabuda ziya wagara pamumvuri panapa. Hapana kunzvengapo. Mfumu Changamire. Yakhala namanga nkhani yapa muipano. Ndikanga ndapedza nhau yemusha uno. Mfuna ndidzakumana na mfumu.
Zvikanzi ndida kuzosangana na Changamire. Na mafala na mfumu. Ndine kutaura pana Changamire. Mafala mazinji. Mazwi akakurisa akawandisa. Mafala yanifuna kucheza na mfumu manango ya kudzonga mboto ino. Nau yandida kuzotaura na Changamire. Inau dzimwe dzinokanganisa nzvimbo ino. Ndaponda mumwe mwazi. Zvikanzi nokuti ndatsika munzvimbo yake. Pano pandiri pamwe pachi. Ipo pano pandiri pano kureva kuti pamba pake zvekare. Mfumu bozi mwe. Kureva kuti ndichangamire umwe cheteyo. Pana nkhani yakuipa kuchitika mumunhu. Pane nhau yakaipa iri kuitika munzvimbo ino. Patanizire na iwepo ungakhale pafupi na mfumu. Zvikasanganisira newo zvekare ungagare pedyo na Changamire. Iyo una mphepo yakuipa. Iye une mhepo yakaipa. Ushibisa mizimu. Zvikadudzira kuti mune makutisvibisa midzimu. Mfumu ni mzimu kale. Kureva kuti mambo unotaura mudzimu pari. Angakhala iye alibe kubva mzimu pa thupi lake. Zvikanzi hongu anganga ari munhu akagara akaita zvandiri zvino asina mudzimu wauya pari. Mashi mfumu mzimu. Asi chiri chinonzi mbambo chinongodudzira kuti mudzimu. Ndiye anakashira pasi. Kureva kuti ndo varidzi vepasi. Mashi imwepo mbomo kukhala pafupi na mfumu mudasvika mufunika kukhala mudachena. Asi iye miwo zvekare muri kugara munyasi Machangamire makasviba munofanira kugezwa kana munofanira kukirinwa mugarewo makadii makachena ndozvinodudzira nawo Changamire vakachena. Nkoko yanu ikhale idachena Kuitira kuti dura renyu ringe rakadii rakachena. Napodi mzimu izakhale idakalipa. Kwete kuti midzimu izenge yakabatikana kuti ive inonyunyuta nokuda kwevari munyasi memidzimu. Wapanzwa kutaura. Kusvika vanobira nkuku. Kusviba kwanokutaura ndekuku. Iwepowe. Iye wewe. Una mphepo zakuipa zikulondoza. Pane mhepo yakaipa iri kukutevera. Funisha bwino shimika. Inova mhepo isingade chakanaka Changamire mberi pauso wako. Mvesesa. Wanzwa kutaura. Mphepo mukuchita kupopirana. Mhepo ikutaurwa iyi ndiye kusairirana sezvizvi. Ndo zviri kuitika izvozvo. Maimika mukati mwa muyemo wako iwepo mphepo yakuipa. Mukati memusha wako sekuru vari kuti mamira mhepo yakaipa. Kurerati kakhala yaimika pambombo yako yaimika nayo iweyo. Zvikadudzira kuti ikamira pamhuri okwenyu kureva kuti yamirawo zvekare nepauri mhepo iyoyo. Inza basa wana nkhani ya kuzvimangirira. Inozosvitsa vana kana kuti vapwere nhau yekuzvisungirira. Inza basa wana nkhani ya kumama mankhwala. Inozosvitsa zvekare vana pachikamu chokusvika pakutora mabhotoro emushonga vachidi vachinwa. Kureva kuti mhepo ikutsanangurwa ine mabasa iwayo taurwa. Nkhani imwe yandwe yawe. Nayo kutaurwa iyi. Iripo kale mukati mwa muyemo. Yagara iripo nechekare kuropora waberekwa iyewe muzukuru. Wapanzwa. Wiziri mbani. Wiziri ndiani? Arikoni. Arikupi? Arumba kwako. Mpasa nsisi. Zvinosiririsa. Mwaka kumana na wiziri. Mukange mazosangana na wiziri. Kufunani. Zvikanzi nasekuru aiwa ndiri kukuda iwo kana masangana naye. Nikutandizeni. Muwane kuzobatsirwa. Tikonze nkhondo yakuipa itime iyi. Mubatsirwe hondo yakaipa ikamurwe paropa renyu. Zvinhu zviendeke bwino. Rakanaka rigone kubarwawo zvekare paburi. Mutime nkhani yanakatsvutsvi. Mukamure nhau yanakatsvutsvi. Ngaidzimwe paropa renyu iyi. Wakumenya nkakata. Zvikanzi vari kurova hakata. Katsvutsvu. Amene unokuziva. Lero uno mwakupasa mphepo. Nhasi uno makupa mhepo. Yang'anana na keti ne mabanja yanga imeri. Chitarei vana keti nhasi uno misha yakunetsa kumira. Nkakata zimwezi. Iye akata heredzi. Ndidaire. Iye akata heredzi. Mzvakuipa. Zvakaipa. Bakonzea mutime nkhani anaendura. Batsirwai mukamure zvekare nokudzima nhau yanaenduru. Imwepo mungapinde kuna mfumu kakhala pafupi na mfumu muna mphepo yanaenduru teri. Alright. Chokwadi nyangwe ndimiwo mungafamba munonogara pedyo na Changamire muchotsamira na mambo imi mune mhepo yanaenduru yakakukochekerai pamuri zvingabuda. Ni mphepo yakuipa iyi. Imhepo yakaipa. Nemwepo
nyangwe ndimiwo muntu ananzeru zabwino bwino munhu anenjereza nyatso kuti kwesere ungadzimogese mukaro ate kudzipondesa nakaro nkhani yamanga zvakanaka ndakakwira mumota inini ndojamba mumota ndinozvikanda pasi mumota yanditsika nekuda kuti ndiri chikwerete ndizvo here wasisitiri mutana mangaro zvikanda pasi mota ibva zvingabuda mukare akuchenjera zvikanzi chipanga mai yana nani tarirai uone uyo pondowa nakaro uyu atsikwa nemota payo pondowa mashibomba baba vatsikwa nebhazi ndizvo here munotera kuchenjera tanguranyi mukukoniwa kuti mubengenuka kati mupepo kewo muone zviri kuitika nokuda kwei chindiregerera ndakumenya pang'ono ndakurova pichana ndakumenya bwino ndazokurova mbamanyazi chaizvo ndofuna ngamana nkhani yakombana zvikani ndikuda ndinenge ndapedza nhau dzepano ndifuna kumana na mfumo ndoda kuzosangana nachangamire na nkhani ndine nhau dzepasi changu mkuponya nokuti magara muri vatadzi iwe naiwe kana nuwa mbani anoti kana nuwa ndiani ndiani sabwira wako sawira wako iwewe ngoma zidaurera uponi ngoma dzakaorera tuku iwe chindisunungura chindiregerera mama yandikurova chomarani ndataura nawo ndikungotaura nawo dziri kuitika ndikutaura nawo dziri kuitika ndikuziziva kuti hausi wakatora asi ndikuonesa nawo chete dziri kudii dziri kuitika kuropa roho kwenyu chichenjera makonzera naketi awa chivagadzirira vanaketi mabanja emike misha igone kumirawo wazvinzwa iwe uri chii zvikanga zvakanaka isho nokuti vanozokuti yoko wazochenyerayangara tukachitika mambuyo mzukuru taura zvaitika kumashure kumzukuru iwepo na wiziri pamwipa kabunoka lini nawiziri anopamba panga pasingavatike zvakanaka iyewe nawiziri pamba panga pasingararike akagoneka lini zvikanzi pamba pasingararike asapata zapondanya besi zvikanzi pakazouya imwe ngangapa ndibva zvazomboti rerukei zvitimike zvikanzi izvo zvona zvikamuka uchemere uyu mutidzo chese nemwe zvikanzi daidzawo kuti zotaura panangofuna muchemere tidza chese machitincheza po pano zvikanzi kana uchida mudaitandara toona kutandara pano mahara pasina kana muripo mwachita kundirondowa mukazenge manditevera kureva kuti pakuzodiwa zvomundiro ndochokwadi mandikumanambo nokuti nhasi mandiwanikidzawo pano zvakanakai iye ndachitai an example zvikanzi nhau yandaitai kudati muenzaniso kanti example pachitoma kumenya kwakulu kana ndakutanga kurova mababa nditanga kurova baba mukati memusha ndichisvika ndokuzotanga kuzorova vana ndikupataniro ndikubatai nhasi gere magadzirira mpepo zakuipa izi dzukuru imhepo dzakaipa muzvikuru ngadzikonzere mbuto ino ngadzigadzirwe munzvimbo ino muchene iyemo munzvimbo ino ichene muna muropa wakuipa mune ropa rakaipa riri bwino risina kumira zvakanaka yakubayana iri nhau yekuurayana wensena ana juja awa adaika muropa muno ana juja zvikanzi vese vana juja ava vakaisa ropa muno baya mkazi uraya mukadzi baya mkazi uraya mukadzi chenesani zvimwezvo izvo zvingazvitambanudze zvicheneswe maona juja adabaya zvikanzi mazviona juja akauraya benard amba yangu benard achauraya zvikare ambaya achauraya mhepo imupfeka imhepo ichamupfeka zvikare paropa rake mpepo inzamuchite mweyo imhepo ichazomupfekawo zvekare paropa saizvozvi mpepo imweyi yamuropa iyi mhepo iyoyo yeropa iri rakadeuka imeuko kwamfumo inofanira kuti inokamurwa nokunodzimwa kwachangamire wakanzwa panango ndakupfonyera undirekereri zvikanzi kana ndakutadzira panango ndakaripisa undirekereri pamwe ndakugombora uchindiregera zvikare mashi nkureva nakuonesana nsewu asi kutaura nokuratidzana nzira zvayakaita
Mandichemera ndafika nkuno. Mandidana hongu ndasvika kuno. Ningafambe nini pada tsviba? Ndingafambe nano dzangu ipo pakasviba. Ndingauchenesa. Ndofana kusiya ndachenesa. Pite bwino. Tofamba zvakanaka. Handizo here nayo. Kana nemi wamuka zvisi. Mandichemera nchito yapo mpano yakufuna kuyambika mafaya. Mandidana kuda kuti basa repano rada kutanga. Mafaya adamvesana mudakonzeka? Mazwi kana kuti kumwe kutaura kwatakanzwikisana tichibuda pano makagadzirira here heve musha uno. Wangizi ndiyambe. Monditaridza ndigone kufamba nawo dzacho dzandafambira. Bona bwera. Anakuya. Bona ipo bwera. Bona uya here. Anakuya. Akati mali yakashota kuti. Jeri bona bwera likafuta mfuna. Zikanzi kudai boni anga uya ndanga ndinoshungu naye chaizo ndanga ndichimuda. Ya Medina. Kuti tigone kugadzira nawo ya Medina. Medina. Chato munyola tsamba kuti achengeteka azouya tinogona kuti. Ne panango mukakwanisira. Kana mukagona. Akapado akafuna. Pa? Kapado nikamfuna bwere. Kapado ndai muda utavepo. Kapado ndani. Kapado nifone nuya. Ai nandiri kumuda. Matimfonere. Mfonere kapata. Oya matimfonere. Tipite nitukonzerane program. Zvakanaka iyi. Pamusoroi. Yekani tinyemberane pansi na pashati ya mbele. Chiregai tichigara pasi nevemusha unovatidana naye. Zvakanaka atende. Surba. Kapado. Kuno kwa dana ndio bike wewe kuno kwa dani kuno kwa watu wamepo yako. Yako wewe ani mbona ngaro kwa kwero. Takatiza timika mune uturu pakatete akani nyangatoyani wangu ya muti mukuru Zambia mukahuri muri puru takatiza timika mune uturu pakatete akani nyangatoyani wangu ya muti mukuru Zambia mukahuri muri puru takatiza